tinotenda pane ma changes akaitika mu ku namata kwedu ndodaira kuti magemezi takuziva awaimbiri wabatu mbia provincial leaders national leaders tisitani magemezi edu ngatiite kuti tipo ashandisa saizvozvo magemezi edu ekare ase kurasa tinoapfekawo nguva yakadini yakatarwa iya nekuti yangadai maona tingadai tiri kuenda kumarenje ngatiite kuti ndipfeke magemezi edu ekudhara kamusande topfekawo magemezi edu ako manyowani saizvozvo amen amen kana usati wanaro hazvire kuti iroro hauri pfeki pfeka rekudhara maedu matisheti edu ekudhara iyayo ngati apfekei handiziva mukwana wamwe wakambotaura kuti pane mamwe asingasi abvumi asi handisati ndazvinzwa ende oso hazvina basa nekuzvinzwa nekuti ndiwo wakapfeka wakatenga sikipa yekupfeka muimba yamwari amen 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 saka ngatipfuurirei mberi nekuita zvinodikwa ndapota zvangu mameseji emuri kupanana anokonzena mafambiro nemabatirwo emuchechi ngatirege kuatora achibva from anywhere also musazoti pekupedzisira from PSG's office imimi ndisingazvizivi izvezvi tichazosimudzana panapa toti chitaura kuwanu kuti I reverse my statement nekuda kuti munenge makonzeresa saka ngatiitei kuti wedza kuna ana amai wedza kuna ana baba kana tadzwa meseji ngatiitei kuti meseji dzisvike nekwedzinofanira kunge dzichienda nako musazongoise chete ITP ndapota zvangu imimi musatambire anything from anyone itaiwo kuti imimi mukonfirma kuti kuti indiri kuzviziva here hatidi kuona information isingazikani ngatiitei kuti information ifambe nemafambiro etinofanira kunge tichiita vana amai ndodaira kuti peke pambo famba hape kuti hamuchafambi nemahandbag enyu hamuchauyi muno kana masiya kuendai munotora nekuda kwekuti taakudini taakufamba nawo ende tiuya nawo munomu hazvina mhosva kuti ingadhure sei isu hasi kutaura zvematiuda handbag yenyu imimi kwete yekuti nditakure inini asi ndeenyu vana amai saka vanenge vasiya kutorai mahandbag enyu mudini mupinde nawo muno information ndapota zvangu mukangemine mubig sunday mukanzwa information wanyori mapiwa information yabva pabig sunday ngeipabig sunday ipapo haisi yekuno asi big sunday yacho ngei St John amen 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 so mabig sunday haasiri yekutaura zvinhu zvitsva yobve takaungana pana apapo yobve tinotaurira mafambiro etaakuita ndataura kare wamunge wasitausvika izvezvi hatichati tinorangarira mabasa akabatwa namother general tazvigumisira iro gore rinorani 2023 hatichadaro takukwazisa baba zvichienda zvakadaro amen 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 amen.